Sekuru Tasvu wauya mzimu unoera. Sekuru Tasvu ndimi matitura kamutoro norema. Munyange mepo dzinza munodzipedza muna chamunotadza. Muri svikiro guru wedu tateguru pamasvika vasina kusimba vanotisa. Nari nyamasvisva we tinotemba nemi sekuru ndimi matisunungura. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Saka yavaremera tsvimbo iyo yavaremera tsvimbo yasekuru inechiremerera. Upenyu tinawo zvishoma matambudziko chete ndo atinayo. Ndipena madai kunofamba kunanga nadiso chinja netsamamisha. Zvakawanda zvatikusangana nazvo sekuru. Iwe lapa iyo mkomana abereka kwaro. Anje mkomana abereka kwaro. Abereka wangu vari kumandarwe. Kumandarwe. Kwachikango kuna? Kwachikango ndokwandogara inini sekuru. Ndokwandogara. Amuru mkazi na murume. Wangu sekuru. Iwe sei amanda kuchitamba kufamba newe. Anje sei amanda kuchitamba kufamba newe. Hama dzangu kumashure takambofamba tese asi nekuda kwenhau dzataimbofamba tichinzwa maprofita ndopakabva vasvika pakunoenda kufamba neni kuti taikutsura uchiramba. Saka iko zvino zvichizvisivira ufambe wega. Ona sai nyaya yako kwaona kwa ndemanga. Anje na ili hapa ndemanga hako kana kuona pati yakaoma. Inawe ya pabonde. Inawe kusangana pabonde. Saka tabia kurotoura zvokutonetsa. Kuhura handinyanye kuhura hangu asi ndinohura. Kuhura semunhu wechirume unogona kutsvaga wapo nepapo. Zvinonyangana kusokoneza kana kwese kumafamba. Andinoona zvino nawe apa payazokusvitsa manje. Ine wetupi yako. Anzu ausomiri wako chaiwo. Wangu sekuru. Uchitikana hapo na hapo uchipera simba uchita sei. Hapa ndingangana. Zvinhu zvako zvekubwera muyuni. Hanzi ona apa ningorwadzwa apo naapo handiti. Ona kana ndingawa tikataisa mukati menhengo yako chaiyo yakudzokera mudumbu. Wangu ichokwadi sekuru zvokuti ndo dambudziko racho ratanyanya kufambira kunoku handisisiri kana murume ndatova ne7 months. Handisi kana kutombokwanisa kuita mabasa emumba kana nhengo yangu haichakwanisa kutomira mabhora anenge achipinda mudumbu. Izvozvi kunyanya kana kuchitonhora paye nhengo yangu chaiyo handitombokwanisa kuita weti ndotoita weti semunhu wechikadzi nekuti handitokwanisa kuita ndakamira ndotozviitira kudzuka kuita diki. Totoita kana zuva rakwira paye ndo pandinenge ndakutomboti ndinenge tambuke kutoita zvirina. Ndatambura sekuru ndafamba kumaprofita. Asi unaona zvinisirai Sekuru. Unazonoitika Ndizvo zvokurabara chake. Iwe Robert. Sekuru. Nyaya yapo inonakidza. Sei ndatinonakidza? Una pesa paifamba naye uyu ndiye mukadzi wake. Aifamba naye achienda kwese aina amwezvara. Achibvunzwa kuti chakaitika pamba asingatauri. Murume. Mukadzi. Mukadzi angoti makasungwa nemahure enyu. Makasungwa nemahure enyu. Amai vakubata futi makasungwa nemahure. Asi munhu akasunga ndiye mukadzi ndiye akagadzira. mukadzi ndiye akasunga murume ndiye akagadzira murume. Iyo kuyema? Hanzi yokunyepa. Handizvizivi. Unaona mushonga wacho wakuipa. Hanzi ona mushonga wacho wakaipa. Akaenda papiwa mushonga nemukadzi. Asi unozwa nyimo dzedzi. Ndobvaita dzekumedza dzakadaro ndobva anyarwa dzabuda kuout. Nyimo dzedzo unozati ukadzimedza ukadziputsa kutoti mushonga wokusunga. Ndobvatora pende muri webva acheka. Ndobvasungirira ndobvasungirira kajira kakasviba. Bana pende yangu arisvisva. Kwese kana kwakufamba kana kuenda yanenge itozoa zvake bhozi nyimo ubatiwa zvinopana pako nonyepa. Right. Hanonzi mukadzi wako? Anonzi Martha George. Right, Martha. Wanzwa sekuru wachitsanangura. Mina ndiri pamwe ndikana ndizadzikise ina ndisiri hangu muturukiri wasekuru asi apa kwaitaza neshona. Hanzi iwewe wakaenda kwawakaenda. Ndobva unopiwa zvawakapiwa. Ndokumedza nyimo dzako. Ndokudziburitsa nekumashure uku. Ndokuitora
ndikunoisa pachichira nemuromo wako taura kuti tateguru vakagara apa vari kunyepa. Taura kuti tateguru zvamataura hazvisirizvo. Mushonga watomboti hausi wokusunga murume. Zvataura nasekuru ndizvo here kuti wakaenda wakanopiwa zvenyimo izvi? Vari kunyepa. Ndati tateguru vari kunyepa. Havasi kunyepa. Hausi kupinda mubvunzo wangu. Ndoda kuti ndidzokere kwavari. Tateguru Tasvu vari kunyepa kuti zvavataura izvi zvenyimo izvi hazvisirizvo. Aiwa. Martha, mira iwe. Martha, tateguru Tasvu vari kunyepa zvavataura zvenyimo. Tokona kumusandutsa, tokona satsvimba. Azvimamire ndiye abudise nyimo idzi. Ndizvo. Hanzi ndokusandutsa here uite manyoka panyimo dzibude. Tateguru. Hanzi usadaire zvekutya. Unozviitire china iwe? Alright man. Chitaurira murume wako zvakaitika. Uchiwedzeredza nepasiyiwa natateguru. Chii chakaitika? Nechakakonzera kuti unotsvaka izvozvo izvo. Handazve magirlfriends. Mudhudhudhu iwoyo. Kuuraya murume. Saka waenda kun'anga wakasoti chii? Kwawakaenda. Handiti taurisa tateguru vada kuzvinzwawo. Nyara hanzi tateguru nyarara kuchema wakasungwa kare. Ende zvikonzero zvacho ataura akamukadzi. Taura ako ndobva wasangana nemuzera rako ira muri kusikero. Kurowa. Wakanga uri kuti okuuraya womutafa. Handiti. Anzani murume wako zita rake? Anzani? Lawrence. Collins. Toda kunzwa taura naMartha. Taura ako Anthony mukadzi. Anomwe mukadzi akarambana chirafu. Katinga chigaya wese chishanda wese. Aba muramba chirafu nekuda kuguma girlfriend. Saka ini ndakazoyazo peka kumba pangu nekuda kuti ndandofune nhumbi yake dzetsvendekaenda nosora kumba pangu. Ndotanga kutogara papa iye achiita zvemagirlfriend. Takarima chitora chikafu chese achitengesa achidya nemagirlfriend. Mai wake akamutsura asinganzwe. Achitisiya neni ndikudya mari yangu. Saka ini ndakati hapana zvekuita. Bvetangu kutongosara. Bveta ndimupfudze. Saka adya manje mushonga chii chakazoitika?
anyanya Samiri. Saka pamaifamba iwatoza kuti ndiwe. Changwa asi iyo pawakamudyisa apo wanga usingadi kuti irambe zvaichimira asi afe handiti. Handiti ka. Alright. Collins. Iyo. Wainzwa kai? Ndainzwa seko. Chekutanga handimenda pamhaka dzako. Inzwa Collins. Inguva yekuti wanzwa mukadzi wako achireurura. Chaakazviitira. Chireururawo mudare rasekuru. Mararamiro ako. Pamusoro wesekuru inini ndiri munhu wekuti ndairarama muraramiro wandaita kana kune mudzimai wangu wekutanga naudzi kuzotaura kuti ndaita hangu zvechihure hakusi kuti ndini ndakaitisa mudzimai wangu wekutanga iye ndiyo yaiva pfambi chaitika ndiyoti taigara pamba zvakanaka tichiita sezvozvo mabasa angu ndiyo yekurima ndairima tichiita sei zvakanaka takohwa zvese ndaimupasi chakazoitika ndechekuti nhau dzemafoni ndakazomubatawo nemameseji mumafoni takatanga kunetsana svika nhau iyoyo tazongoti kuti ndimusiyewo zvakadaro zvangondomera kuti ndanga sina kubvisa chinhu kuvabereki wake ndopananga ndangoitawo kuti zvinenge zvamurwadza anoti anosimuka achienda ega ndopanakazongofamba kusaramure ubhire uchi zvehure. Collins, uri kuti chifambi chaitwa nemukadzi wako ndo chakakuita kuti uitewo chifambi chako? Wangu sekuru. Alright. Ndobva mukadzi uyo aenda handiti? Ndiri kunzi manga mamboita kakupfuma murume handiti? Ndobva wamuita rafu ndobva aenda asina chainacho. Handipa mukadzi wechipiri. Pane mukadzi wangu wechipiri sekuru. Uyu Martha kagara. Pana Martha sekuru ndisingade kutaura ndakamutora nekuda kwepamuviri. Effect ndakaratasa ndemwe wacho akapa kuti mudzimai wangu wekutanga aende nekuti ndaitodanana naye Martha wachona. Saka pakazongoenda iye angani pamuviri apazoya zosiwa kumwe. Mugara tagara zvakanaka ende tinogara zvakanaka zveshuwa kuti munhu anotoshanda zvakanaka achiita sei. Asi nhau yaizoitika ndeyongoti ndiri munhu wechirume dzimwe dzacho aingonzvawo zvemakuhwa zvinhu zvacho zvanga zviri. Mira Collins mandobate murume. Ndatowanzwa Martha achitaura. Ndazvinzwa sei. Anga achireurura zvitadzo zvake zvisina kuti ndiri kupomera kana mumwe munhu. Iwewe sekutaura kwandaita kuti tikukumbira kuti mudare rasekuru ureurure zvitadzo zvako Martha achinzwa. Kana uchimublema futi hausati wakuda kureurura, hausati wakuda kuponeswa nasekuru Tasvu. Reura zvitadzo zvako zvisina kupomera mudzimai wako mhosva. Because haungati wewe chekutanga watanga kutongomuti ndiye mumwe wakadzi akaita kuti mukadzi wangu wekutanga aende. Utowedzera. Munhu aida kutokuuraya. Nepamusaka pechi? Akati pemhosva dzako. Reurura zvitadzo zvako zvaunoziva usati zvinoitwa nevarume. Zvakazodai. Reurura zvitadzo zvako pana sekuru ucheneswe uponeswe zvisina kupomera mudzimai wako mhosva. Ini chekutanga ndinobvuma zvechokwadi kuti ndiri munhu anoita zvemagirlfriend. So chandisingazoziva hangu kuti pamwe mweya wacho unongondibatawo hangu asi nhau dzemagirlfriend zvechokwadi ndinodziita. Zvechokwadi dzimwe dzacho dzimwe rimwe rezuva ndakatosvika pakuzonetsana nemudzimai wangu iye imwe chete anga abuda achiti ari kuenda kunoshanya kubva kwanagogo ake but pavillage padhuze pedyo nepedyo akanditi ari kuenda kunorara achadzoka mangwana. Saka ini ndakabva ndangotiwo ndishedzewo girlfriend rangu yakabva yauya kumba zvechokwadi mudzimai wangu akakwanisa kudzoka usiku. Adzoka akangosvika nokubata dhoo. Saka ndakashaya kuti munhu achatomubvisa nekupi ndoita sei. Aposvika mwana aripo takanetsana. Pambedha wamudzimai. Pambedha wamudzimai wangu seko. Samashare. Handisiwewo hangu kuti zvinoitika upandiri. Kochi mutututu ichi sekuda kupinza mukadzi chamakatenga misi. Akachikwira akatu. Martha chakatengwa rini chimutututu? 2021, 2022, 2023, 2024. Mukadzi akachikwira akatu. Chinoitika panhau yemutututu chokwadi tinogara tichitonetsana nenhau iyoyo. Asi kazhinji ndichoti pandinowanza kubuda hangu ivo anotomboti ngatibudei tese. Dzimwe dzenguva ndinenge tingoti ndakati ndine kwandichapinda napo. Asi kutaura chokwadi nhau yekuti ndinenge ndisingatoda kuti azive kuti ndiri kuenda kupi. Uyezve ndinenge ndisingade kuti mamwe magirlfriend achatoona kuti ndo une mukadzi. Munorima chii kumusha? Tinorima runinga. Munorima chii?
runinga chitowe. Zvine mari. Zvine mari tinotengesera kuMozambique mhere. Mozambique tiri mugano isiri Zimside. Pane maindira ya kuMozambique ndo kwatinotora chinotengesera. Chigayo chichiri kushanda. Chigayo iko zvandakatengesa. Wakatengesa. Chigayo ndisina ndakatengesa. Mari. Chigayo ndakatengesa ndakachinjanisa nemombe 5. Dziriko mother dziriko nemombe 5. Akapedza kutengesa jeni magirlfriend afuna. Mombe idzo zofuti. Ndizvo ere Collins? Ndizvo. Right. Right. Anowanzwa zvikonzero zvakaita kuti mukadzi wako akuite zvakaita izvi. Zvawakaita izvi ari kutoti irombo rakanaka. Aida kukuuraya. Aroshade. Yeah. Ndotota. Akwenzwa. Asi kunyibanza mukadzi wako. Wati chimata. Ndotota. Wazvinzwa? Ndikuzvinzwa sekuru. Washungurudza mudzimai. Asi sekuru akabva svika pakuda kundiuraya nenhau dzakafanana naidzodzo. Saka uri right zvauri kuita. Unomurova kawo. Anokurova mata. Anondorova zvisingaiti. Anzi zvisingaite. Ndakangobvunza. Ndinenge kutorova ndakabvunza kutorova. Iyo kakolinzi. Unenge uchirova achirwadziwa. Asi wakutoti ndizvo zvaangabva aindiitira kuti andipfudze. Chokwadi but anga singafaniri kuzosvika pamoyo kusvika kuda kuzosvika pakuuraya. Asi unosvika pakumurova. Chinopa kuti tizosvika pakurwa inhau yekuti tinonge takanganisirana pakuzo. Saka zvako zvekumurova zviri right. Hazvisi right hazvo. Uri kungoona zvake zvekuipa zvake asi zvako iwe usikuona kuti. Saka mudzimai wako uda kumuti chi? Uri mupei. Wanzwa kuti kana mwoyo wake uri kuda kuti aite semukomana. Kana kutofa anenge ari. Wanzwa zvataura ati Kwakazofa unosara naye. Unosara nchigara kunye kuti zvakangofanana. Kuzvinzo Collins. Kurwadza kwakuri pamudzimai wako. Inini chandingangotaura. Ndakona kupa. Kona. Inini chandingangotaura ndechekuti zviri nani angondisiya hangu ndichirarama ndiri mupenyu kana achida pfuma yacho iri pamba ndomusiya. Kana kuri kunzi sekuru atibatsira ndaitawo zvakanaka ndiyose murume ndatambura ndakuona kuno kwausimiri wangu uno. 7 months. Kwa mari. Mata ati umiri wangu hausi wangu kokwati. Mesa usumiri miliani ipa. Mwaya ni miri siri yenyu. Ya ndo zvandotaura zviri nani angondisiya hangu ndiri mupenyu kana achida zvaanenge achida zvacho anditsugudura anotora zvari kuda kana zingave mombe kana kusara nepamba pacho asi ini ndakufamba zvakanaka wangu ndakuita murume. Collins. Mata unomuda here? Ndinomuda sekuru. Taura chokwadi. Ndinomuda. Murume watanga kutaura wati ndiye vamwe uyu akaita kuti mukadzi wangu aende. Handizvo wataura? Ichokwadi sekuru. Unomuda here mukadzi? Kumuda nomuda zvokuti ndanga ndisingatoziva kuti ndopazvosvika kufamba kwatinoita ndiye anotoshinga neni pamwe pacho pandotozwa uchimurova anotonditi handi uchimurova here uchimuda tifambe fambe korudo kurova here wakambomusungisa here Collins? Musungisa ndisati. Sewe usiri kumusungisa? Ndangoda kumugadzirira saizi yake. Wana? Wani wasaizi? Bandakani nani? Wana mugadzira saizi yake? Ndada mugadzirira saizi yake. Oh, alright. Saka apa chikumbiro chako kuna sekuru ndechekuti chi? Chikumbiro handina mene ye. Oyo, okay, ega ichocho. Kana uchida kukumbira kuna sekuru kuti vamupfudze. Ndokumbira kuti apfudze. Collins. Mata ndakanyanya kutadza. Ndakanyanya kutadza mata ndisipusha chichacho. Mudze mata. Hanzi ndakanyanya kutadzira chi? Kana ndida kuti ararame, anodzosera zvinhu zvangu ndaakatengesa jeni magirlfriend. Izvo. Hapana chakaipa ndozvipira kuti ndobhadhara zvinhu zvese. Zvinaye mata. Mombe dzakatengesa. Ingani? 3 dzakatengesa jeni magirlfriend. Ndakasakurira huku dzangu dzoita. Ndakada kuuraya dziye usauraya. Apa imari yangu simba rangu rakashanda ivavo. Sometimes anotora achitengesa. Mari yacho yashanda chiyani ndione zvayashanda. Anomunza kuti autenderedza tumari. Hapana kana mari inotomboya mumba. Achitenderedza achidya nemahuri. Dzanga dzasvika ngani huku? Huku dzangu dzawanda dzaitosvika 20. Kuma 20. Apa dzasara 5. Kwasara 5. 2015 plus mombe 3. Chimwe chifuti. Mari yemududu yaitotondirwadza kuti ndinatsoenda kukuye. Ati mududu makautenga mari? Tautenga 500. 500.
mombe 3 huku 15 mutututu chimwe chifu ndizvozvo Collins Seko. izvo biurenyu Nawe uku zvimwe zvacho sekuru akungoidzwa. Uku dzimwe nyaya dzeuku akutaura kunyika dzimwe dzeuku inawe dzokutoti taitowirirana dzimwe dzenguva zvachiona kuti ndinenge ndiri munhu dzimwe dzenguva ndinenge ndaita rwendo rwangu handisina petrol ndikumbira huku yako nditengese ndifambe uku ndikuda kuenda wondipa huku ndofamba ndoenda. saka hanzi namatha kuti tiwirirane kuti utomboita mupenyu ndisakupfuudze ndikuda zvinhu zvangu bheki. Kana ndichikwanisa kuti anondikumbirira kuna sekuru kuti ndigadzirwe ndiitewo semurume ndinozvipira hangu ndinomupa zvinhu zvakuda zvakona zvose. Martha iyo kai unoda kuti atanga aita sei? Collins sekuru ari kuseka zvavo ari kudakirwa nevazukuru apa mayame gandi okutotida TV takaoenza komane vemakamera hanzi tanga wabvisa bvita ndinobvisa takawirirana uko tangobva panosvika kumba ndosvika totongoita sezvatawirirana kana dziri mombe dzachiona tonosvika nomuverengera mombe dzari kuda dzachiona wotora huku dzaari kuda dzachiona ndotenga ndinotsvaga kune huku ndotenga ndomupa. pamusha pamurikira ndepani? Ndepangu ndakavaka ndine 5 rooms zasi. Ndipenyu misi zvinabona uyu mukadzi wako nyaya yako maite kwese muchiitadzirira musingazive nhasi ndamubata ndini mari yacho kada kumudzorera mari yacho utoona ine panapa mari yotopinda uchitomudzorera andisachiona kuti chiura achiite chinodhura andizvo zvakanaka isekuru ndoita saizvo saka unenge watora nemari yacho chitatu inongova naye panapa chitatu ndinokwanisa kudzoka mari yombe 3 ndinotsvaga ndakaiwana sekuru huku 15 huku chaene nemari kane huku huku dzinogona ndinetsa pakutakura mapurisa ari kunetsa murodha dzinogona kuuya nemari right chimwe chitututu chaita sekuti achitengesa kuti uchatanga kuwadza kuti ngatikwireitesa chandisingazoziva sekuru kuti kana ndichinge ndamupa zvinhu izvi ndicharamba ndinaye zvakare here nekuti munhu wacho matauro yaari kuita kutaura kutoti ndife handizive kuti achandiregererawo here kana zvinge zvadaro asi ine ndakutaurira kuti anda kukuregerera kwangobhatira zvinhu izvi apa mubvunzo uri kubvunza sekuru here raundi Martha? Ndiri kubvunza Martha. Mubvunza Martha uti madamu titoti Martha ndiwandibvunza mubvunzi Martha kana ndichinge ndakupa zvinhu zvawataura kuti ndakatengesa zvepamba zvakakurwadza zvikasvike pakuda kundiuraya ndikakudzosera tichagara tiri pamwe chete here uye uchandiregerera here kana kuti tichaita Collins hanzi hongu tinogara kugara tese ende ndokuregerera asi kudzika mandoko andinenge ndichida kureva kuti ukadzokorera futi anditisakana futi nemukadzi wewe iwo zviri takumbudza kubva kwauri kana uchinge wabvisa zvinhu izvi Martha uchagara naye here semudzimai wangu kana kuchatama nzvimbo iyo here bozi mukadzi yariko inini sekuru rega nditaure chokwadi ndiri kurwara mukudai so ndanga ndapfidza zvekuti mwoyo mangu ndaigara ndichireurura nekuti mararamiro atanga tichiita kumashure nekurwara kwandanga ndaita mukadzi wangu aindibata zvechokwadi semurume wake ndisingadi pandainoita kufamba aindisimbisa kuti handi tifambe kunyange zvazvo ari ndiyanga akazviita asi aimiramira kuti tifambe kuya kwatatoita kudai so takatosvika panguva ndakatomboomera kuti mombe zvazviri kupera rega tiregedze kutengesa mombe akati rega titengesei mombe tidi tifambe tinoona kuti zvingaite sei zvechokwadi takuita tengesa mombe saka ndaitozvipupurira ndega kuti ndaimutadzira dzimwe dzacho dzenguva nekuti umaprofita naimwenzo mahure ndakati zvechokwadi mukadzi wangu ndaimutadzira nerudo rwaaipa zvechokwadi zvokuti kana ipapa mwoyo wangu ndinoimba naye kuti mukadzi wangu ende andichengeta zvakanaka nokuti amai chaivo chaivo wakapedzerwa ndititai kutsura usinganzonaudzeni mahure chiona ukagadzirwa kumahure kwako wabva utongoita unongodzi kufamba saka ndi munhu aitomira neni kusvika mudumbu mangu munomonya zvisingaiti munogara muchimonya especially kana mabhora paipa inopinda mudumbu ndinonzwa kumonya zvokuti dzimwe dzenguva kana kutofamba ndototadza kufamba
kuti nhengo yangu haisi nhengo yangu yandaiziva chaichai Sekuru. Yawaishandisa izvozvi kuri kuseni ipapa masikati anozvaanani kana kuri nguva dzekuseni pai kuchiri kwakatonhora handitokwanisa kuita waiti ndakamira handidi kumira mutopfugama ndinotokutopfugama chaikuita pachikazi zvokuti ndatambura Sekuru ndatambura ndatambura iwe chimusunungura ka akundirwadzisa uchaya naye penda chakasona ndouya nayo asi uchisunungura pendi atikutambidza mari ndime bvunza vane nawo pendi yangu yeblue ndakati ko pendi yangu handisi kuiona mumba munomu ukati pendi handina uchandiri kuziva dzimwe dzenguva ngai makuru Collins mukoma Collins Sekuru mune mhosva andiko zvinhu izvozvo zvikatanga zvapinda mupfungwa menyu munozviniripisa pari zvinezvi muchiri pasi futi Martha asati akusunungurai saka mumbidzo wazitengesa mari pawandu usitafika mombe idzi nanga ndine patrizi akadzadza kuti anokadza patrizi hadzi mbiri ndonza rimwe chete hadzi imwe yanga iri mhou yanga yakabereka ndakaitengesa ne200 ndizvo here hatozivi waingona dzatinwa aona munhu aitamba kudanga nepolisi yakukiri okay imwe watengesa mari netsiro ratengesa 170 yakaisati yamberi 170 ya 370 nedhonza rimwe rachona ndakaritengesa ne180 rakachirame uchangokura donza 180 180 saka muchine mombe kumusha mombe dziripo mudanga dzasara 8 dzakatengesa idzi ndedzechigari dzangu yedzei dzaitora itengesa imwe yacho akabvisa chibhatira pakabatwa nemukadzi wemunhu ndikunoripa musha yai nemombe yako arega matarwatsi saka wadatova nanhasi ngafi matichi Collins hadzifa hangandiregerera saka iwe kana mari yako 180 plus 180 mari 360 plus 2 560 saka toita pano chitatu ndinoita sekudaro Sekuru yandirikuda kuti ndiwewo munhu uchanoivana sei mari godzi mudanga dzakudziziva hapana kutopamatengesa imwe mhosva chinoitika ndechekuti ndinoenda kunotaura naye nokuti tine dzimwe mombe dzachona dziripo mudanga pa8 dzacho dziripo kana takangotiwo ndinogona kuwirira naye toshiya nepakati dzangu ndotengesa mari yacho ndoya ndopai dekuri kunzi pedyo ndaingoti tongoverengerana pachikamu chese chepakati nepakati ongotora ke asi sezvo mwandisunungurawo ndava munhu nekuti handatambura kana handisi munhu chaichaiye but handiwanza kutaura Sekuru kuti hanzi munoda kuzomubhadharira munhu ndinowe Martha achiuyawo nechi nerimoti iwe uchiona program chakakagadzira riri pai piri anotsambirei autofunga munhu yakunotora piri tiza tizotora piri alright datinobuda ka temushonga dati tizomubhoirisira ambomwa kuita kuti chando chekusenzesa nyanya kukwadza naye musati maenda chada kuti muzoona upi mushonga panze vandika kuhura kunoparira kuhura kunodhura unokadza kana toti ufe nanhasi achiuda toti ufe ende akutosumuka apa ida kuti ufe asati akuregerera
ndakatoshaya demo kana banga rauche right sunga zuva